Nyika yose aina kufanana nechitiko chakaitika aiwa pakati pemwedzi uno waAugust pamusoro peuchairmanship hwapinda munyika yeZimbabwe. But zvisinei tinoona kuti zvinoendera mberi. Toona kuti the government of Zimbabwe ino ichicongratulate mutungamiri wenyika muzana nezuro. They gathered panapa vakauya vakamucommemorate vachifara pamusoro this chairmanship hwapinda munyika yedu. Pana pasana pina mashoko anobuda anyogwa panapa. Zvinomuudza kuti nyika yose yatova against that thing. Not about subscribe or like or turn on the bell. Tipita Mungo Mchinzi, His Excellency President ED is congratulated by members of parliament and senators from across the political divide for assuming the chairmanship of Sadc after paying him a visit at State House. The legislators included the leader of the opposition parliament, Honorable Singzo Chabang of Citizen Coalition for Change, and ZANU-PF Chief Whip, Honorable Lafumu Maduke. Also present were the two vice presidents, Honorable Dr. Constantino Chiwenga and Honorable Kembo Muhadi. Some developments are true corner and coming in Zimbabwe. But with these guys, they've neglected. Wakfara, Nakumisa Kokaitama voices, Evano, made a petition and good demonstrator. Alpara pamusoro pevanhu vakakepchiwa vachiri in custody, vanhu vachiri kunyimiwa mabills, vanhu vari kutambura mumastreets, vanhu vachitadza kuwana majobs kana mabasa ane musoro. Tinoona these guys my-allies, they are celebrating nemapictures amunotongoona ayo munyatso kuona kuti these guys they had a good time. Muchiona vari pama-round tables, zvinhu zvamunyatso kuona kuti nyika yeZimbabwe inoda real change. Nyika yeZimbabwe tinofanira kuunite against this. Mbotiza mafunguro emoti kudi pamusoro pechitiko ichi. Ndangome section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.